Mukomanashi vigewo chitupa changu ndauya pano ndichishandisa real account yangu. Musazombofa makaita screenshot echat kana kuti pictures angu ari profile. Vigai mifananidzo yangu zvachose munge muchizokanda chitupa changu mubhini. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi, mwoyo wangu wakaremerwa zvisingaiti. Shoko randiinaro nhasi ndinoda kuti munge muchizorisvitsa kumwana wose weZimbabwe diaspora kana kuti asiri kudiaspora, nekuti I believe kuti kana uri muZimbabwe uine hama dzinenge dziri muZimbabwe, nyaya yandikuda kuti ndinge ndichizoshare nemi inotoafekta munhu wose. Vana veZimbabwe vanyatsokuvhura maziso, vasarudze zvavanoda, kukasika kupfuma kana kuti kuita zvinhu nemazvo. I am a Zimbabwean man and I believe kuti zvimwe zviri kuitika muZimbabwe zvichazokonzeresa kuti senyika yedu yeZimbabwe takange tiri vanhu vaizivikanwa sema-organic farmers, and izvi zvainge zvichazotibatsira kune avo vanenge vachida kupinda mumaketi, international market, tichiexporta kubva munyika medu. But Zimbabwe is no longer farming organically. Vanhu vari kushandisa chemicals mamwe asingatotendedzwe kune dzimwe nyika dzakaita se-UK nekuti ndimo mandiri. Like many of us who are in the diaspora, nguva zhinji ndinoti kana ndiri pabasa ndinenge ndichiona mavideos anondi-inspire kana ndapedza kuteerera maconfessions ndikaona zvimwe zvirongwa zvekuZimbabwe, ndinobva ndachizotanga kudzokorora nekuona mavideos all about kurima muZimbabwe anowanikwa pano paYouTube. Saka I am always satisfied uye zvekare inspired patinenge ndichiona vana vekumusha vachibva kune dzimwe nyika vachinzi vari kuvaka mamanshoni, kufamba nemotikari dzakanaka, uye zvekare boasting about how commercial farming back home is better paying than mamwe mabasa awo atiri kuita tiri munomu muLondon. Ndipo pandinowanawo inspiration yangu. Saka ndakabva ndachizotanga kutaurawo nevamwe mushure mekunge ndamboonawo mavideos epig farming. Ndakaita research ndokubva ndachizobatana nevamwe vanoita zvekubatsira nekutraina vanhu kana uchida kuzoita pig farming. Ndakabva ndatora masavings angu, packed my bags, and ndokubva ndachizodzoka kuZim. Ndainge ndiriko ikoko mukoma. Ndina kukuudzai hangu kuti ndiri muZimbabwe. This was last month. Ndakange ndichida kuita an investments, ndichida kuita large commercial piggery nepoultry project ikoko kumba. Ndisati ndatanga kushandisa land iyo yandakange ndagara ndatowana nechekare, ndakange ndataura nevamwewo avo vanoita zvekutraina. Saka vane prazi ravo iro riri just outside of Harare. Ndakaendako ikoko for ma practical training attachment kuti ndige ndichidzidzira kuti zvinombofambiswa sei. Saka muridzi weprazi ndakatoona kuti munhu anoratidza kuva aine mari yake. Komotikari dzakaita semaFord Raptor kuZimbabwe chinoitwa sekunge chitoyi, chinhu chisina kana basa. Akauya nadzo mbiri, mukadzi wakachidhiraivha imwe apa yakaita kuzara nemadhiramu, imwe ndiyo yaakange achidhiraivha yakange ine feed yehuku. Saka akabva atiudza kuti iye anoita zvekusupply kune mamwe maabattoirs, mabutcheries every single week. Takange tisina kuwanda because training yacho for only 2 weeks unobhadhara nearly $2,000. Saka takange tingori 5 zvedu. Saka zvandakazowitnessa during my training, it completely broke my spirit. Hey, zvandakaona ikoko mhani mukomanashi, vanhu kuZimbabwe havana basa kana kuti havachina basa nechinonzi utano hwevanhu munyika. MuZimbabwe mazara hundyire hwekuti ndongodya ipapo pandiri zvisinei nekuti zvinhu zvauri kuita zvichazourayisa vanhu here kana kuti kwete. Zvandakaona ipapo mukoma, urwere huri kutogadzirwa huchazotouraya an entire generation munyika yedu yeZimbabwe. Saka under normal circumstances, sekuziva kwangu uye zvekare netsvakurudzo dzandakaita, nguruve inofanira kuti inge ichiita maybe about 6 full months uchiitengera feed inodhura kuti inge ichikwanisa kuzova ready for the market.
but paprize ipapo ndakatoona kuti ivo vanoita mashortcut. Vakange vasingatiudzi avo kuti pano tinongoita zvemashortcut chete, but wega sedunga munhu unotongoona kuti panapa pari kurwa mashortcut. Kana nyaya dziri kutaurwa pano, it is not even scientifically proven. On my second morning ndakabva ndachizotorwa neumwe farm supervisor, akabva achizoenda nesu tikabva taenda mune imwe storeroom imomo yakange iri padhuze nekwavanofidhira nguruve dzacho. Saka mumba imomo mukoma matakapinzwa ndikangoti makange musina utsanana, ndo zvandingangotaura, but ndine zvandakakwanisa kunotisa nekuti pakange paine masaga ainge akati kuti masaga awa akange aine powder imwe inosanganiswa nechikafu. Saka ndakabva ndabata zita rekuti ractopamine. Mazuva ano nekuda kweAI ndakati ndabata zita iroro tichinobuda murumu imomo, ndakabva ndangobvunza ChatGPT kuti zita iroro rakange richireva kuti kudini. Zvandakaudzwa ipapo neChatGPT zvakandishamisa, because hanzi iyoyo ractopamine yacho haitotendedzwi kune dzimwe nyika, nekuti vanhu vakaita tsvakurudzo dzavo vakaona kuti inogona kutokanganisa utano hwenguruve kana kuti nemunhu uyo achazodya nguruve yacho. Saka vakatidzidzisa kuti zvinozanganiswa sei muchikafu. Ini ndakange ndisingadi kuibata nekuda kwezvandakange ndaverenga paChatGPT, asi vashandi vepo mukoma chakandishamisa ndechekuti vakange vasina kana maglovosi, no safety, nothing, vachitotora machemicals iwavo vachizanganisa nemaoko avo, vachizanganisa nechikafu, ndokubva vachizotanga kupa nguruve dziya. Zvandakaona vanhu kubata mushonga vasina kana maglovosi, no safety, zvinotyisa mhani. Zvakandishamisa zvandakaona ipapo. Ndakangonyarara hangu, ndokubva ndachizobvunza umwe mudhara uyo wandakange ndaonawo achibata feed nemaoko ake. Ndikamubvunza kuti hamumborwari here nekushanda kwamuri kuita uku musingashandise maglovosi? Akangonditarisa akati, dzimwe nguva ndinoti kana ndikakuvara, kunyangwe ndikangokuvara padiki panototanga kutobuda ropa rakanyanyisa. Saka zvose izvozvo ndakange ndichinyora pasi, and zvinoratidza kuti kunyangwe vashandi vacho vanodzifidha nguruve idzodzo kana vachibata mishonga isina kunaka vanogomisidzira vatovawo neurwere husina kumira zvakanaka. Vana veZimbabwe, ndiri kukumbira kuti munge muchitarisa muone kuti yava nguva yekuti vanhu vange vachipepuka, nekuti kana vanhu vakada kunyanya kuisa focus yavo pakuti wawana mari, zvechokwadi nyika yeZimbabwe ichasara isina kana vanhu vachapera kufa nekuda kwemakidneys muZimbabwe, nekuda kwekupfuma nekukurumidza. Chinongorwadza ndechekuti paFacebook ndo pandinowanzokutambira, hazviiti kuti zuva ripere usina kusangana nepost yemunhu anenge achinzi ari kuda kuitirwa GoFundMe nekuti ari kurwara nemakidneys. Handina hangu zvakawanda zvimwe zvandingada kutaura, asi vana veZimbabwe avo vari kurima, mekaishuwa kuti mukurima kwamuri kuita hamushandise mamwe machemicals asina kunaka, nekuti kana ukaisa poison muzvirimwa zvako nyika yose ikapera vanhu kufa, uchazotengesera aniko zvirimwa zvako? Ndiyo nyaya yandiunza pano mukomanashe. Zvandakadzidza zvakawandisa pandakange ndiri kuZimbabwe, zvamanje manje ndakamboti ndombomira zvangu, pandichadzokako kuZimu ndichamboedza kuti ndinge ndichimboongorora nyaya dzekurima chibage, ndomboita zvekurima hangu chibage muchinyararire, because ipapo $2,000 kutodona kwayakatoita, then kuzoti pange pachivakwa matanga, and zvakaita sefeed nerumwe ruzivo runenge ruchizobva kumunhu iyeye uyo akange atiitisa malessons. Saka ndakazoita macalculations angu ndikaona kuti
kutanga project kuti unge uchinzi watanga on a big scale zvinenge zvichitoda mari inosvika kuma $15,000 ndakaona sekunge kwandiri yakange iri mari yakawandisa kwazvo, ndikati ndombochengeta mari yangu zvaizvezvi, then kana mari yazovapo ndozotanga kuita zvekupfuwa nguruve dzacho. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vakange vachida kuitawo zvekupfuwa nguruve muZimbabwe, vakati yes for now ndombomira zvangu, hanzi ndoda kuzozama kuita zvekurima chibage. Nyanzi muZimbabwe hakusisina yavanoti organic farming, vanhu vava kushandisa chemicals. Zvakangooma hazvo vedu kana kuri kunzi maitawo research about that chemical, kana mukaona muchishandisa chemical iyoyo chitongorasai zvimwe kuda makaitenga musingazivi. Nganzi inoita kuti nguruve dzikasike kukura, asi it is banned. Nyika dzakawanda hadzitotendedzi kuti vanhu vange vachishandisa chemicals akadaro. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa. Maybe hurumende inofanira kutoti inge ichizoita regulate the farming industry, because umwe noumwe achange achingorima achiita zvekupfuwa zvaanopfuwa, achifidha zvaanofidha, as long as munhu akwanisa kutongotengesa nekuwana mari nekukasika. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nganzi mukomana Chimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndiri mudzimai, ndine makore 34 years kuberekwa. Ndinogara muBorodale, ndakatanga kugara muBorodale muna 2015. Ndakatongowanawo imba iyi kuma-agents, saka pandakanotanga kugara pamba apa, landlady vangu akanga atori kuSouth Africa, ndiko kwaaigara kuCape Town, uko kwaaigara achishanda. Saka pamba apa ndaitongopagara ndega, ndini ndakatenge ndichitochengeta pamba apa. Mari yerent ndaingobhadhara kuma-agents, ma-agents ndivo vaizotumidzira mari kuna landlady. Saka kubva 2015 ndaingogara ndega pamba apa. Landlady vangu vakazodzoka last year muna December, havana kuzodzokera kuSouth Africa, vava kugara pamba pavo, vanopota vachienda kuTanzania kunohodha. Inini ndine kuchechi kwangu kwandinoenda kuPentecostal. Saka ndakazonzwa landlady vangu vava kuti kuchechi kwenyu uku munombonamata kupiko, ndokubva ndachizovaudza. Saka vaingogara vachiti kuchechi kwenyu, ini ndinotoshaya kuti kuchechi kwangu kunongotaurwa kwakamboita sei. Rimwe zuva ndakapiwa anointing water napasta vangu, ndokubva vanditi ndinomwaya mumba mandinorara. Ndakabva ndanoita sekudaro, ndokubva ndamwaya anointing water iya. Kuseni kwacho ndakanzwa landlady vava kuti ndoda kuendawo kuchechi kwenyu. Ndakabva ndangozvibvunza nechemwoyo kuti mai ava vava kuda kuenda kuchechi kwangu kozvambodini. Ndakabva ndazoenda navo landlady kuchechi kwangu patime yakanzi napasta vanoda kunamatirwa uyai kumberi. Landlady vakabva vaenda, ndokubva vabatwa musoro vachinamatirwa kudaro, ndokubva vatanga kubuda madhimoni. Ini ndaingofungidzira kuti ideliverance yavainge vaitwa kubviswa munyama kuti business ravo rekutengesa hembe ringe richifamba zvakanaka, sezvo vaipota vachimboenda kuTanzania kunotora hembe ikoko. Vakabva vapiwa anointing water napasta, vakanzi vanofanira kunomwaya mubedroom mavo. Saka vakati vasvika kumba vakakusha mumba neanointing water iya yavakange vapiwa kuchechi. Usiku hwacho ndakanzwa vava kuita zviya zvinoitwa nemunhu anenge adzipwa mubedroom mavo, maibuda sound kuita kunge mune vanhu 2, but ivo vakange vari vega. Ndakabva ndamhanya padome rebedroom yalandlady, asi doo ravo rakabva raramba kuvhurika. Rairatidza kuti rakange rakakiwa nechemukati. Landlady vangu havana mwana, havana murume. Akazoti ava makuseni acho landlady vangu vakabva vati anointing water yako ine mapowers, asi face yavo ngainge yakazvimba kuita kunge munhu ainge arara achirohwa. Ndokubva vangotanga kurotomoka vega.
vava kuti pabhedhi pangu pararike ndinoona nyoka. Vakati ivo nezuro vakange vatodzipwa pavakakusha anointing water. Ndokubva vangotanga kutaura nyaya dzakange dziri very weird. Pamwe pacho vanomuka vachiti varoyi ndinovaona pavanouya voti pawindo pangu varoyi vanenge vachida kupinda, manje vanotadza votanga kumara windo rangu. Pamwe pacho vanotongomnongedza munhu kuti nhingi uya anoroya. Ndakamuona nezuro usiku, saka ndakazoita zvivindi zvekubva ndachizobvunza landlady vangu ava kuti munovaona sei varoyi. Ndo pavaibva vanditi spirit yandeinayo iri strong. Varoyi pavanouya ndinozvifila kuti vauya. Vamwe vacho vatori mawhites anenge achinzi vanoroya. Ndinovaona usiku pawindo vachiita kunge mavampire. Ini ndakatoshamisika vachitaura kudaro kuti muBorodale mune varoyi. Saka ndakazobvunza ndikati ko munovaona sei, nekuti ini handivaone. Ndipo pavanotanga zvekuti ndinofila kuti munhu anoroya. Ndikati munofila nei? Vanobva vati ndakakura ndakadaro ndozvandiri. Rimwe zuva ndakaenda nalandlady kumbare kumusika kuya, takapfuura nepaitengeswa zvinhu zvemudzimu zviya zvimabangles, machira eblack nered. Paiva nebute futi. Ndakaona shasha yekutenga bute ndokubva yakuputa. Hanzi handingopfuura pane bute ndoregedza kutenga nekuti bute iroro rinenge richindinhuhwirira. Ini ndo pandakati kufunga amai ava munhu akaita sei. Pamwe vanoti vakaenda kumasowe vanoona vanhu vanoprofita. Chiprofita nefodya yebute zvinofambidzana papi. Landlady ava ndanga ndakuvadhauta. Saka ndakazoenda kuchechi ndikanzi napastor landlady vako vane mweya wemanjuzu uri pavari. Ndokusaka vachiona varoyi usiku plus mari yavakavaka nayo nekutenga property ndeyemushonga. Ndokusaka vachingorotomoka imwe mumba mavo macho mubedroom vanombokandirwa pasi kana kudzipwa, mishonga yacho yapanduka. Ndokusaka vachizoti vanoona havo nyoka. Saka ivo landlady vangu vakazotanga kurotomoka futi. Vava kuti ini ndakakura ndiine laki remari, zvinhu zvangu zvese zvaingoflowa kubva ndichiri mwana mudiki. Apa vanenge vachinyepedzera zvavo. Pastor vangu vakandiudza zvese pamusoro paamai ava kuti mishonga yavo yelaki yakapanduka. Ivo kubva pavakaenda kuchechi ka1 havana kuda kudzokera nekuti vakanzi solution inopedza maproblems avari kusangana nawo, solution yacho kutengesa property, imba nezvese zvavakatenga nemari yemushonga. Zvino ivo havasi kuda kusiya property nemba yavo nekuti vakanzi vakaramba vachishandisa zvinhu izvozvo vanoramba vachiona nyoka mubedroom mavo. Zveshuwa pamwe pacho kuseni unonzwa vachiti handina kurara usiku ndainge ndichiona nyoka. Ndakatozvibvunza pavakashandisa anointing water nekuchechi ndokubva vadzipwa mubedroom mavo imomo maibuda sound yekuratidza kuti munhu ari kudzipwa. Shuwa apa muroom vanenge vangori 1, havana mwana kana murume. Saka ivo kuenda kwavakaita kuchechi vaida kunotesta mapowers apastor. Pavakaona kuti vaonekwa plus vakabuda dhimoni vachibva vatanga kuzvongonyoka sekufamba kunoitira nyoka zviya, ndozvavaita nedumbu. Kubva ipapo havana futi kuzoda kuzodzokera kuchechi zvachose. Ini nalandlady takazenge tisawirirani. Vakandipa notisi ndinopota ndichipiwa anointing water yekuchechi kukusha mumba. Saka ivo havazvidi. Vakaona kuti pastor wekuchechi kwangu vane simba rekwamwari. Vakandipa notisi vakanditi hanzi marooms auri kushandisa ndikuda kuti azoshandiswa nehanzvadzi yangu iri kubva kuJoza. Apa vaitonyepa, hapana hama yavo yavanowirirana nayo. Ndakazviona vakambonyepera imwe sister yavo yekuruwa kuti havana chikafu. Kunyepa uku vaida sister yavo iuye. Sister yavo yakauya zveshuwa but yakasvikoisa parcel paveranda akaramba kupinda mumba ndokutodzokera asina kana kumbogara apinda mumba. Saka inini vari kushaya kuti vanondidzinga sei nekuti anointing water iri kukanganisa zvinhu zvavo. Vanhu vakabatana mumayadhi umu
mamunoona vakabata zvinhu zvimwe zvinotokutyisai kana mukazozviona, asi landlady pavaiva kuJozi handina chandaiona. Zvese izvi ivo ndivo vanoona zvinhu zvavo. Ini ndakatotsvaka imba, ndiri kuda kuti ndige ndichibvapo pamba pavo nekuti ndinotya kuramba ndakagarapo, but zvamanje manje pane zvandiri kuda kumbofanira kupedzisa ndichigerepo pamba pavo landlady. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Muchiri kutsvakei pamba pemunhu, muchasafira kunzi ndinogara muBorodale. Siyanai nezvinhu zvevanhu, ibvai pamba pemunhu kana asingachakudi pamba pake. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana She muri sei zvenyu? Please post my story. Makaviga uchitupa changu. Ndava ne 2 weeks kubva zvandakadzoka kuno kukuZim. Vanzvadzi pakaipa zvinhu hazvisi kana kumbobalansa. Ndakauya kuno hangu ndiine 20,000 yandiinayo pamari yandakauya nayo. So far ndashandisa 7,000 rands. Mari yandasara nayo ndo yandiri kuda kuti ndinge ndichishandisa pakuhodhesa kumba ndinogara muzvishavane. Saka ndine friend yangu uyo wandakabva mukutaura naye, ndakange ndisingatozvizivi kuti anoita zvekutengesa muviri wake. Ndichiri kuSouth Africa ndiye umwe wevamwe avo vakange vachitonditorao moyo, ndichiti vanhu vakaita saiye Joyce vari kutorarama upenyu hwakanaka vari muZimbabwe, vakasiyana nesu vamwe tiri kungotambudzika tiri munyika yeSouth Africa. Pandakange ndiri muSouth Africa mukoma ndichizosvika pakuzoseva mari yakaita se20,000 ndichikwanisa kuzodzoka nayo kumba, inhau yekuti pandakange ndichigara ndainge ndichigara ndichishanda muestate, saka ndaibuda nguva dzandinenge ndichida, asi murungu wangu ndiye aiwanzo kundibatsira kana paine zvandinenge ndichida kutenga, because kana passport ndakange ndisitomborina kana passport yacho, ndaingozviraramira hangu ndigeremo mumaestate. Ndaunganidza mari ndo pandakabva ndachizosarudza kuti ndiuye kuno ndichitarisa zvekare nekutarisana nemasituation takange tichitarisana nawo munyika yeSouth Africa. Ndadzoka kunoko ndashandisa mari iyo yandakuudzai kuti so far pa2 weeks ndo mari yandashandisa. Kamari kandasara nako ndine decision ngekuti it's either ndoshandisa kamari kacho kose ikako, I think mukoma ndinogona kuwana zvekuita, but handisi sure kuti kana ndikashandisa kamari ikako ndinokwanisa kuti ndinge ndichizodzosa mari yangu. So my friend iye ari kuti ari kuda kumbobva muzvishavani ombonogara muHarare. Anoita basa rekutengesa muviri wake. This I discovered 3 days ago. Ndakabuda naye usiku, tainge takatochena chena tose, takazoenda kuBhawa. Tava muBhawa ndo pandakamubvunza kuti ko naiwelo nditiri kutsvakei muno muBhawa, ndokubva anditi sham kuno kutauya kuzotsvaka mari, saka zviri kwauri iwewe kuti tinge tichiwana macustomers. Akatondiudza kuti pakange paine mhene yainge ichitoda vakadzi vaviri panguva imwe chete, ende taitokwanisa kutopiwa mari yakawanda, ende vanhu vakawanda vakange vachitoidawo mhene iyoyo. Saka mukoma ndo zvandibvunzawo pano, ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemazano. Ndoita zvipi? Ari kuti pamari yandiinayo 13,000 rands yandisati ndachinja kuisa kuma-US dollars, anoti kunyange ukangonzi wangoshandisa kana 2,000 rands, imwe yacho uisira mai vako, yoita mari ekuti for the next kana 3 to 4 kana kuti 5 months vanenge vachirarama vari vachitora mari kubva pamari iyoyo, iwe uchigadzira imwe mari. Ari kuti tanga waita zvekutengesa muviri wako, wobva washandisa mari yaunenge wawana, zviri nyore pakutengesa muviri wako, wotanga business, because ukangogara wabroka ukashandisa kamari kose ako ukawina wakabva nako kuSouth Africa, Zimbabwe ichazokumara zvekuti uchasvika pakuda kudzokera ko kuSouth Africa kwawakabva.
Mukomana Nashi ndiri kudawo rubetsero kubva kune vedare renyu. Ndoita sei? Ari kutofanira kuti ange achibva muno muzvishavani omboenda kunogara hanzi for the next 6 months anenge achihasela ari muHarare. Ari kuti ndikakusiya shamwari ndatokusiya, handikwanise kuti ndige ndichizokubatsira zvekare because unenge waita sekunge wandishainira. Ndiri kuda kuenda naye kuHarare but zvinhu zvandisati ndakamboita muupenyu hwangu kuti ndige ndichinzi ndazoita basa rekutengesa muviri wangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi Zimbabwe ichasvika pakukumara neshamwari yavo Londi wemuzvishavane kana ukasaita jacked up. Hanzi ukangoshandisa kamari kose ikako kauyi nako, that will be the last money that you ever have kusvika uchizofa. Angabatsirikana sei mwanasikana uyo? Ngatitaurei naye mucomment section. Ne13,000 rands nderipi business raanokwanisa kuti ange achiita? Zvakangooma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mukomana Nashi muri sei? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kushanda pane rimwe mine. Pamaini pandiri kushanda ipapo imaini yeumwewo munhu anotoitawo zvepolitics zvekutodaro, but pari kushandiswa vana vadiki, iya yavanoti child labor. Maminerals awa mukoma mamwe acho ari kutoenda kunyika dzakaita sana Canada. Saka ndichitotaura nemi kudai ndinogona kutopinza upenyu hwangu panjodzi. Ndakatomboedzawo kuti ndinge ndichiudza umwe journalist. Chakandishamisa mukoma ndechekuti mushure mekunge ndaudza journalist iyeye ndipo apo pandakabva ndachizoshamisika journalist wacho ava kutotanga kutondi-ignore. Saka I suspect kuti zvimwe kuda journalist iyeye anogona kunge akapiwa mari because ndakatomuti uye kumaini. Auya kumaini then ndokubva achizoona zvose, asi akangondinyephera zvake akati kamera iri kurekodha. Pandakamuti ngatirekodhe vafana vari kushanda, some of them they are as young as 7 years. Vana vanobva kuma-villages padhuze nepamaini ipapo, nekuti maini iyi iri padhuze nerimwe village. Saka vanobva kuma-villages ikoko vachiuya kuzoshanda mumaini. You know kuti vanopiwa mari, vamwe vacho vanogona kupiwa $30 mwedzi wose kupinda mugodhi, mwana opiwa $30. Saka vamwe vabereki vanotofara nazvo because mubereki anogona kunge aine vana vake 4. Pavana vake 4 avo vanenge vachishanda pamaini, kana vakapiwa $30 kana kuti $40 anotoziva kutoti anenge aine $160 kupera kwemwedzi. Apa utsenyu hunoitirwa vana ava ndehwekuti havapiwi mari dzacho direct, asi mari idzi dzinoita zvekutopiwa vabereki vacho. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ivo vari kubvunza vari kuti kokana kuri kunzi ndikabuda muZimbabwe ndoenda kunyika dzakaita sana Canada ndotanga kuexposa zvose zviri kuitika pamaini ipapo, ndinokwanisa kuzova ndakachengetedzeka here kana kuti zvinenge zvakangofanana? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vakatumidzira zvekare imwe nyaya vakati mukoma, pamaini apa hapasi kungoitwa child labor chete. Nerimwe zuva takambomutsana nevamwe vapfana mushure mekunge tanzwa saundi yevanhu vainge vachitaura. Saka tamuka kudaro takamhanyiswa nevamwe varume ava vainge vakawanda, but I want to thank God kuti kunyangwe vainge vakawanda kudaro havana kana munhu wavakakwanisa kubata. Chakatishamisa ndechekuti ndine hope dzandainge ndarota masikati ndichigurwa mapatsi achikandwa mudrum. Kamwe kamupfanha futi kakati karara kuzvi6
pakakazomuka kumapast 7 kachiridza mmere kakati ndarota ndichigurwa. Saka takazoti tose tava kurara, it was kuma 11 ndo patakangobatwa nehope kwemaseconds tikabva tatongovhunduka tose panguva imwe chete. Ndo patakaona kuti pakange paine varume vainge vapinda mumine. Varume ava vaifamba vachititsvaka vakatimhanyisa, asi takakwanisa kutiza tikasvika kuvillage tikaitaura nyaya iyoyo. After izvi zvaitika, murungu wedu akatobva kuHarare akauya ari ega, zvinhu zvaasingawanzokuita zvokuti anofamba ari ega. Akauya neimwe n'anga iyo yaakazosangana nayo. Zvinhu zvakatotishamisa. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. When you post my story muzongondizivisa, ndichange ndiine micomment section. Musakanganwa kundibvunzirawo kuvanhu vari kunyika dzakaita seCanada kuti ndikawana vanhu vanozondibatsira here kana ndavako, kana kuti ndinogona kuzotopinda busy. Muri yeZimbabwe ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi kana ndikatiza muZimbabwe ndikada kuzoexposa nyaya yacho ndava kuna Canada, ndinenge ndakachengetedzeka here kana kuti kwete? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.